Zvikasira zvakanaka. So guys, tauya update about account session yakaipiwa yakadzoka here. Hi guys, it's so sad guys kuti vanhu vakatora page rananyata vasuda kudzosa and vakutongoita hopo kuna mukoma Stuart Nyamayaro vanooffer kuti vachese vachakwanisa kuti vabatsire kuti page ravo nemawhatsapp avo ese adzoke. Ngatinzwe hedu vachitaura the latest update yavataura manerano about what's happening and what's going to happen. Apparently, they're saying they haven't opened any page yet, but they will do so when they get back to South Africa. So, muri kuona mamakanzi nyati chiri kubuda magosi atotanga ipapo vakutobatira ipapo vanzwe vachitaura. Tauya kuti tikuzivise kuti account haisati yadzoka. So tiri kufara zvikuru. Ndofuna tamboisa post masikati tichiti tikutsvagawo Mr. Stuart Nyamayaro because takanzwawo kuti vanokonawo kudzosa mapage anenge akayera nemawhatsapp. So tafara kuzvikuru patanzwa kuti vati vari kutsvaga vari kutitsvaga. Saka iye zvine zvichirimudzira kuvatsvaga tisati taonana navo achichivirei kuti dai taonana navo vakwanisa kutibatsira. Tingafara zvikuru whatsapp yamanyati newhatsapp yangu nefacebook yedu zvikadzoka. So tikupinda nezvakawanda nevanhu ava vakacheka maaccounts edu because chichinyanya kuitika ndechekuti vanhu vari kuti vakaheka vonokumbira mari. Kutelegram ndakaona wako nezuro kutelegram yangu PayPal vakapinda vakatora mari yanga iriko. Zvinhu zvekuti WhatsApp asi tisinawo zvekuzviita because masim card edu vakaheka nekuda kweadvantage yakatora nekuti tiri kuno masim card edu anga asiri active. Saka zvinhu zvakangooma. Tava zvakare kuti tiudze kuti kana paine munhu wamune maona anenge acreata page for now, muziva kuti that page is a ghost. Tisati tacreata account. Shungu dzedu ndedzekuti dai page redu radzoka. Asi iye zvinezvo taona kuti tazama page harisi kudzoka. Mr. Stuart Nyamayaro ndo tava netariro nawo kuti vanokwanisa kutibatsira Facebook page yedu yodzoka. Saka mamira zvakaita ndekuti patinosvika South Africa mafans eNyati family tinongokukaiwa mese kuti muno kutisapota pane page idzvara tinenge tacreata. Tichazama nenzira dzese kuti tigadzirise ese mamistakes atakaita aita kuti tizosvike patiri nhasi apa. So tinenge tinoupdatai asi maupdate atikakuitai iye zvinezvi hapana nekuti account yekuti tinge tichiakuupdatai kuti chichikuitika hatina kutochanzawo neaccount yabamunina. Asi bamuninawo ndinoona sekuti manje tinogona kuvasiya toenda ivo sara nezvinhu zvavo zviri maoko mavo. Saka ipapa pachanetsa kuti tinge tichikonetana. Asi ndokuimba kuti nenyasha dzaMwari tichasangana, ndinoimba kuti nenyasha dzaMwari tichazodzokerana tese zvakare. Ndoda kungotenda neruzivo rwenyu nevese vari kutarisa kuti zvakambomira sei, nevese vari kuti is fake content. I think kune vanonyatsoziva hapana munhu angamboita content nezvinhu zvakadai so. Tisandoda kungotenda zvikuru. Thank you so much. So guys, semutauro waChenyati
kuti low situation yatiri pari zvino takumirira Mr. Stewart kuti tinenge tawabata toona kwanise kutibatsira usengo. After ipapo kana tavhura peji tozokuzivisai. Pari zvino hatisati tavhura peji, takachangomirira iyo regirekare, asi kana zvozorambisisa tinenge tavhura rimwe. Hapana mamwe wavhurwa hatisisi vamagosti domirira zvakaita nhasi. Bye bye. Thank you.